ndinotumira ndinogara ndakudetsa kawangutia. I know every time when I shingorotika sindepelera moyo manganotika. Shoko rangu ndinotumira ndinogara ndakudetsa kawangutia. Ndinochemana kakushaya asi uri pedyo nenandimokaya kuva newe moyo wangu uno. Ndinokorenderecho padi chinenge rafu muground manyanyowandisa masafu saka today vauze kuti enough zvinhu manje kunondozva zvitafu SRSF News Originally avumanya henyu kuzifonera ima mafanzi otanga adaira usazoita kanenge kakupfurira izvozvo manje ndozvavanokupinokorenderecho padi chinenge rafu muground manyanyowandisa masafu saka today vauze kuti enough zvinhu manje kunondozva zvitafu ngatingerecho padi chinenge rafu muground manyanyowandisa masafu saka today vauze kuti enough zvinhu manje SRSF News avumanya henyu kuzifonera ima mafanzi otanga adaira usazoita kanenge kakupfurira izvozvo manje ndozvavanokupinokorenderecho padi chinenge rafu muground manyanyowandisa masafu saka today vauze kuti enough zvinhu manje kunondozva zvitafu ngatingerecho padi chinenge rafu muground manyanyowandisa masafu saka today vauze kuti enough zvedu manje kunondozva zvitafu nekuti ndaona vamwe vapamhanya tifi ndapinda mugepu namangingo nerafu ndopakuzofamba vachitete rafu tavabira mafanzi vakundite tefu kwenyu ikoko ndokwamunoita nashefu kuno kuchitungwiza tiite tumabefu kuita if kunge munodanana kunge kutukana mafanzi hazvide zvinodonhedza grafu chinenge rafu muground manyanyowandisa masafu saka today vauze kuti enough zvinhu manje kunondozva zvitafu ngatingere Digital Chris Father, one to them. Messenger William from Zimbabwe, Africa. General, big it up. That's bounty. Got to be my goma chibaba in the graduate in the magnet. That's bounty. Got to be my goma chibaba in the graduate in the magnet. Television. Pantan never smile like yourself. Malia, yo, a big 45 shoot to the miss. Yo, big up to your slip and the mix step. Don't ever say that. 45 shoot to the miss. Well, them dead. Find out them dead. Baba tauriye kuti kumangoma inigantori muchigraduate andiri ngoma unamirira pamangoma kana ndini tsara mangoma nobhadhara pandadanda mangoma ndaita ndigovhara kana mukandibona pandinodzinda rwara gara wasiya mangoma angu pese patarira ungachiwauze kuti chivaba chadada auze ngoma dzichikocherwa kunge ngoda ndaimba kuti autsamboda nekuti vamwe vaimukete tiripo avambofi varizunzaneti vandiona vanodhaila emergency military motodana fire brigade everything nice everything set anytime anywhere Chakai babasa choose a rhythm originally are you ready for the lion if you're ready for the lion give me kanda sema hitunga dine ngoma dzavavundutsa takasunga disenze vari kurovera mudondo inimukete tiripo avambofi varizunzaneti vandiona vanodhaila emergency military motodana fire brigade everything nice everything set anytime anywhere ndiri ready dziri ngoma ndine magirinedi mbeki ndinenge chezimani vanezivaigireti ndiri kudiwa nemarasta esaya ndakanda mangoma esaya vanondidavo nditi waive pipesa pazvimoko zvondibhabhadzira nechepapapa vari kugaya kuda zvimwe ndicha expire vegodo moyo yobaikana asi chinai Mimi habla this guy No Vanotisa don't try Vanotisa never lie And this one tongi But this time Idini havangani koni Ndova sandi sarafu kuitange matongi Nakapanu akuno kuitange matongi Skirira wava kushichipisa kuitange zitori Yeah, yes we dash it away Ngoma rangu Vantani Sparta originally No Omize baka finyama kondisa tongi Ninotika teacher Yeah, me no fear them try Muzadi chize never lie Mangoma chisuma kevemberi pangu muri wai Kana kumusha and I
sarafu kuitange matongi. Nakapanwa hakuna kuitange matongi. Skirirawo bakushichipisa kuitange zitori.